Pane mashoko anobuda achitaurwa nevakomana vekuzesa pamwechete naNick Mangwana vachibuda vataura mashoko vanhu vangati iprobhaganda kana kugwadzisa vanhu pamusoro peishu nhau yanetsa munyika yeZimbabwe, nhau yemagetsi. Sana pane mashoko anobuda nyora panapa vachitaura kuti subscribe or like or turn on the bell icon. Tivina paendo yaNick Mangwana anoposta this video ramuri kuona iri nemashoko ari kutaurwa kubuda nyora achiti we have 13 new power stations either under construction or within 2025 they would have been commissioned. These are not plans, these are actual investments. They will aggregate to 4,600 megawatts, which is 3 times our maximum demand at the moment. We will actually might have a challenge on how to utilize such an asset because I presume other countries are taking such scenarios. So the short answer is that by motivating and insisting the informal sector to share the best of interest, we will resolve the problem. Mashoko anobuda achitoka panapa naCEO vekuzesa vachiti aiwa tine mamwe aiwa mapower stations 13 aiwa avari kuda kukomishina aiwa by 2025. Toona kuti vanhu anombotara zvakawanda. Tobuda mukome section napano uyo anochiposta this picture ramuri kuona rina muchinguri rino vachiti Zimbabwe to export electricity. Muchiona kuti aiwa panguva ino yes in 4 years time ndo zvavainyora but izvezvi we are struggling nenhau yemagetsi. Vanobuda nyora achiti don't you all get tired of lying? Mundi anopinda kutora mashoko achiti give us the locations, want to verify ourselves. Vanobuda nyora achiti this is absolute propaganda, hamuneti here. Ndo mashoko anobuda achitaurwa panapa nevanhu vachiratidza kuti vari kuneta nenhema nemafalsehoods nemalies anobuda achitaurwa navakomana ava vachiti hamuneti here kana kuri kunyara zvako hamutombonyariwo here. Tidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.